Mhosva yangu inini yandakapara DD Act. Mhosva yefodya inonzi iyo mbanje. Ndanga ndine matsaga 9 anga ndinawo. Kusungwa kwandakaitwa inini ndakatengeswa namukoma wangu. Ndo vakanditengesa kuti ndasvika panzvimbo nefodya iyi. Ndakasungwa uri musi Saturday. Musi wa 4 June. Ndasungwa kudaro ndakaenda kupolisi kunyamapanda. Fodya dzangu dzikanotakura kuendeswa kuJMB dzikanorema 350 kgs. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia kwa Mupurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu chinonzi Home Away from Home. Kune vachangotibata muchirongwa chatinouyawo nacho Sly Media TV chatinoshanya mumajeri akasiyana siyana akatenderedza Zimbabwe. Chida kusangana nevasungwa kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri uyezve nemararamiro avo vari mukati mejeri. Saka nhasi ndasvikawo kwa Mutoko. Hanzi kunorira pfeni. Kwa Mutoko kana muriko munditsanangura kuti zvinorereiko kuti kwa Mutoko kunorira pfeni. Saka panguva ino ndawanawo mukana wokusvikawo kushanya pa Mutoko prison. Asi pandakamira pano pachikoro panonzi paMunashe high school. Ndinaona mukana wekuti zvakare nditaurewo naGeorge Nyambo ane makore 40 years uyo ari pausungwa. Saka muri Zimbabwe nditenderei nditaure naye ndinzwe kuti imhosva ipiko yakaparwa naGeorge kuzoti angave muzuva nhasi ari muusungwa. Ndinokuchingamidza George. Makadi yenyu tete. Ndiri right. Ndonzi Pelagia. Nogona kunditi ako Sokostina. Sokostina. Yeah. Makasimba here. Zvipeni makadiyo. Alright. Panguva ino George muri Zimbabwe ingadawo kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti uzenge uri mukati meusungwa. Mhosva yangu inini yandakapara DD Act. Mhosva yefodya inonzi iyo mbanje. Ndanga ndine matsaga 9 anga ndinawo. Kusungwa kwandakaitwa inini ndakatengeswa namukoma wangu. Ndo vakanditengesa kuti ndasvika panzvimbo nefodya iyi. Ndakasungwa uri musi Saturday. Musi wa 4 June. Ndasungwa kudaro ndakaenda kupolisi kunyamapanda. Fodya dzangu dzikanotakura kuendeswa kuJMB dzikanorema 350 kgs. Dzakarema kusvika ndibve kunyamapanda polisi ndiwe pakoti. Ndauya pakoti ndakanosvika pakoti ndikanoverengerwa mhosva yangu yanga ndakaita. Ndikabvuma kuti hongu zveshuwa fodya ndedzangu. Ndikanoverengerwa makgs efodya dzangu. Zvikanzi fodya yako yaivhaliwa mari yaikwana kuita 150,000 pafodya yangu pa 9 masaga anga ndinawo. Zvadaro ndakanozotongwa mutongo wangu inini 10 years prison. Ndakatongwa. Ndakazobvisirwawo 2 years nedare. Ndikaenda kujeri ndine 8 years. Ndanosvika kujeri kuye jeri rakanondibvisirawo. Rakanondibvisira 2.8 jeri. Ndikanosarwa ndine 5.4. Zvinoreva kuita 64 months. Ndakanokwanisa kunoseva 32 months. Sandakanokwanisa kuseva. Gore rino vaminister vauyawo yabva anondikatira makore anga anosara yaya.
namanasarwa one 5 months. Saka ndiri kubuda gore rinori muna musi wa30 September. Alright, ndinotenda George nyaya yako. Ndakuda kuti tichita tichidzoka kumashoro tichite tichinzwisisa. Iwe wati wanga one masaga 9 aungaonawo anga ari embanje. Tikada kuziva kuti iwe masaga ayo wanga wamawana kupi? Masaga aya ndakamatora kuMalawi. Andakunyatsonzwisisa? Kumalawi. Ndokwa wakamatora. Iwe wanga uri munhu angagara iri ari mubusiness irori rekutengesa mbanje. Yeah. Wanga wane nguva yakareba sei uchizviita izvi? Ndane 6 years. 6 years. Pamakore 6 years hapana pawakamvura wambobatwa nemapurisa here kana kuti? Hapana. Hapana kumbobvira wabatwa nemapurisa. Saka musi wachewe pane pawataura kuti iwe akakutengesa mukoma wako. Chii chakanyatsoitika chaizvo kuti mukoma azosvika pakukutengesa iwewe? Aduirani maishu efamily. Maishu efamily. Makanyatsobatirwa papi nemapurisa? Pamba chaipo. Pamba. Maigara kupi? Nyamapanda. Kunyamapanda ndipo makabatirwa nemapurisa. Muri kunyamapanda ikoko. Iwewe tingati wanga uri supplier here kana kuti wanga uri chi? Yeah, na supplier. Wanga uri supplier. Uri ikoko kunyamapanda kwanga uri ikoko. Saka inoda kuziva kuti iwe wati wakazobatwa nemapurisa. Urongwa hwako waida kuita sei nemabig 9 embanja? Inini urongwa hwangu wanga uri kuda kunoraramisa mhuri yangu neni kuti life yangu yakanaka. Raramisa mhuri yako newe uri kuedza kutaura kuti chi wanga usina upenyu hwakanaka here kana kuti? Upenyu hwangu hwakanaka wanga ndanga ndinawo. Asi ndaida kutraya kuwedzeredzawo kuti ndiwe munhu ari nani pane vamwe. Alright. Wanga une mamwe mabasa here awaishanda usati watanga kuita zvekutengesa mbanje izvi? Hongu. Waita basa rei? Ndaivaka. Waivaka. Panguva ino vadiwa tari vangada kuziva kuti saka kuti munhu aivaka zvakanaka akakuintrodusa munyaya dzekuti shamwari kauri kuona iwewe dhiri rembanje rine mari ndiani? Ndakatambawo neshamwari yangu yaizviita izvozvo. Takanosangana munguva imo mumakao musvika andiudza kuti unoona mari iyi yaunopiwa 2 cents hapana kwaunoenda nayo bai. Asi ukaita dhiri rakaita so refodya so anditsanangurira zvakabva zvangondinakidza panguva yacho iyoyo. Zvinhu zvaaita izvo zvaitaura ndakabva ndaona mari yato mumaoko mangu panguva ipi iyoyo. Ndakabva ndatorezawo mari yangu zveshuwana ndatoenda kunohodha. Ini ndakaona zvinhu zvichitonondifambira panguva yacho iyoyo. Kuvaka kwini ndakatoona kunge ndikuemanga kumirira mari yekuti wasvika pawindo level wasvika papi piwa ma2 cents ndakaona kunge kuvaka kwekwe ndikuemanga zamana ndakutoita zvefodya izvi. Alright, saka bhegi rimwe chete rembanje rako rairema uremu hwakakura sei? Bhegi rimwe chete ipapo zuva racho hapana kuiswa ro paskero angoiswa akawanda. Asi iwe wakati paipe pawakanotenga 9 waitorerwa ka 1 uchiswa apa wainzi rairema sei? Marafu yaigona unazvo kuma 25 kgs. Ini ndikada kuziva kuti saka pamaitora mabhegi akawanda kudai muchizoya nawo ikoko transportation kuti musabatwe mapurisa maizviita sei? Transport taishandisa magonyeti mafiyo aya ndo yandaishandisa transport. Indi waitorikwirira pabhodha ipapa poenda naro pakudzoka ndo raunodzoka rinenge ranoemtawo ranoemta ndo mamunoisa matsaga enyu mukati metengi meme motouya. Imi munenge makaita dhiri here? Anenge achizviziva here iwe fuel kuti nemasaga enyu? Anenge achizviziva chete tobhadharana. Nematobhadharana. Alright, tichizofamba kusvika matimi makazobatwa mukapiwa mutongo mamuchitsanangura maibvisirwa musi wachewoyo muchizenge mapinda mudare edzimhosva makanzwa sei muchipiwa mutongo wamakatanga kuzi kutanga nongonzi 10 years ago tinoona kuti upenyu hwaenda kwa? Zvakandirwadza panguva yacho ndakaona kunge ndaomeserwa but ndisingazivi kuti kwandiri kutoenda zvinhu zvichazondinakira kumberi. Asi panguva yacho zvakatondidzimba kuti ndichabuda rini. Alright. Mugore racho iroro ramakaipiwa mutongo raiva gore ripi? 2021 ndo pamakapiwa mutongo. Maiva nemumiririri here? Ayo ndisina. Wanga usina mumiririri George. Alright. Ndifuna tanzwa nyaya yako yese iwe uchizopiwa mutongo wako watsanangura futi zvakare. Ini ndikada kumboziva kuti George Nyambo munhu akakura upenyu hwakaita sei? George Nyambo ndakakura hangu ndiri right panga ndiri. Vabereki vangu vaizvishandira. Ndakakurawo family yangu iri nani. Ndakakura ndichitambudzika zvangu.
inini ndega ndini pafamily ndini ndega ndakatopanduka kutoita zvemadrugs. Vamwe wangu vese maticha, manesi. Inini ndega ndini ndakatopanduka. Ndo akapanduka uri mwechete pafamily muri wangani komufamily menyu kuzotopanduka uri 14. 14. Pane vakomana vangani vasikana kana uchiri nyatsorangarira? Vakomana 9. Vakomana muri 9. Ende mese muri vapenyu? 2 vakafa. 2 vakashaika. Pane pawataura kuti nini zvinhu zvindakazviita kuti ndichengete mhuri yangu. Iwewe une mudzimai here? Hongu. Achiriko mudzimai wako? Manga musina kusiyana? Manga mune vana vangani? Tine 5. Manga mune 5. Vakomana vangani? Vakomana pane 4. Then musikana mumwe chete. Saka vanhu ava vakatovasiya ka? Ndakatovasiya. Vakatovasiya nekuda kwenyaya wanoti akasiri nyaya yakanaka kai kuti chokwadi usiye mhuri yako, usiye mudzimai wako? Yanga isiri nyaya yakanaka zvaye basi taito kutsvaga. Maiti kutsvaga. Ini ndikada kuziva kuti naIgeorge saka iwewo uchizenge wamukati mejeri ndida kutaura panhau yabva kutaura kuti kutsvaga. Iwe unoona here kuti sekuti hakuna here dzimwe nzira dzekuti munhu anokwanisa kutsvaga nadzo mari dzisiri dzekutengesa izvo zvinorambwa zvacho izvozvo? Dziriko. Zvinorambwa izvi ndatozviona kuti hazviite ba kuti urambe uchitapikerere nazvo. Zvinani kutoti ndikabuda unonotsvaga dzimwe nzira dzekutotsvaga nadzo mari. Unotsvaga nadzo mari. Iwewe takuda kuziva kuti watitsanangurira mararamiro ako wakaita wati iwewe aiwa ndakararama zvakanaka. Idziwo dzadza pfungwa dzangu nekutsvaga kurarama. Taona nhasi tiri kutaura newe uri muusungwa hwako ihwohwo wauri kupika ihwoyo. Itonzwa kuti mumajeri umu mune mapurogiramu akawanda. Amwe ane pfungwa dzekuti kana uri kujerika unenge uchibatwa zvakashata. Asi iwe tiri kutoona kuti une zvauri kuitawo. Chii chaungada kudza vadiwa vatariri chauri kuitawo uri mukati mejeri? Chandiri kuita ndiri mukati mejeri nini ranidzidzisa zvinhu zvakawanda chaizvo. Jeri kubva makore ese andagara ndiri mukati menzvimbo yejeri. Jeri ndabenefita zvinhu zvakawanda muupenyu hwangu inini. Jeri kubva ndabvawo paToko prison ndichienda marondera. Ndichisvika kumarondera ndakanosvika ndiri kuconstruction. Ndaivaka kumarondera. Ndabva kumarondera ikoko ndauya pano ndakanosvikirawo pano pachinouyawo pachitanga project yamuri kuona yematomstone aya. Ndakangosarudzwawo ndisingaziviwo kuti zvinofambawo sei, zvabvawo nepi. Ndabva ndatanga kuuyawo pano pamunashi singaziviwo connection yawo yakaitawo prison nemunashi kuti vakaitawo connection ipi. Svikatiuye pano takauya pasina kana chimwe chinhu chandinogona kana hwani. Tisingatombozivi kana kuti gainda racho rinobatwa sei. Asi takanotanga kunodzidziswa nevakomana vaishanda varipo pano vepanapa. Mushure me2 weeks time nevamwe vangu tanga tatibatei. Ndo patakatanga kutongodzidzirawo kucheka mameasurement zvese. Ndo pamuri kuona takagadzira aya ari apa 10 aya. Zamana masvikiro aya aripo aya. Saka ndinoti inini kujeri ndakadzidza zvinhu zvakawanda. Endi jeri ukanozvibata zvakanaka nana sekuru munogarisana. Ukatinoteerera kujeri hapana chinhu chako chinoramba kukufambira. Unongoita kunge uri kuumba hako. Unenge wakabatikana but unongoitawo kunge munhu ari kuumba. Hapana chinhu chinenge chichiitika. Vamwe vanenge vachiti kwakaoma. Kwakaoma zvakueni kuti kunhu kunzi hakusi kuumba. But ukateerera zvinhu zvirikoko zvinhu zvakanaka. Zvinoitwa kupi? Zvinoitwa ikoko. Ndaona pandasvika pano pane rimwe randaona dombo rakanaka riri apo. Ndimi here makamaita futi akanaka iwayo? Hongu. Alright. Saka iri dombo iri rakanaka iro nemamwe amandiratidza 10 amuri kuti makaita maprizes awanika kamira sei kana muchizonge makumatengesa matombo aya? Matombo aya akasiyana maprize. Hongu. Iyo house of peace iyo. Wanototangira pa $500. Aya randakatsika iri heroes $300 anenge akasiyana. Alright, anenge akasiyana. Ndiri kuona futi kunenge pane ngoro kutengeswa chinge chimusoro chete here kana kuti? Alright, head. Unge head inotengeswa yakadai so kana uchinge uchiidawo yakaita sei yakanodai so. Inonotengeswa $100 iri yega. Alright, head iri yega.
Alright, mati mimi dombo rakanaka iro riri kuita 500. Saka ini ndoda kumbodzoka kuti imimi makatarisa 500 inouya uchita mabasa akanaka. Mai ena mari dai musina henyu kuzobatwa nhasi kuti taure kudaro kuti pamaitengesa maizvitengesa sei madrugs acho. Inini patsaga rangu randaitakura raipinda 12 migomo. 90 kg iroro. Pa 12 migomo inini pa 8 migomo yaikwanisa kundipa 1.5. Alright. Makanyatsotengesa. Ndikanonatsa kunosiya. Kunyatsonosiya chaiko chaiko. Alright. Saka ini ndoda kuti titimboita kametsi panapa. Toti mati 1 saga rokupai 1.5. Imi mabuda mujeri nhasika madzidziswa nemunashe iri kukudzisai pano neprisons ka masvika pinotengesa 4 matombo enyakanaka. Mane mari? Ndinenge ndine 2000. Hapana kana mujeri mamuri kumboenda kapa? Hapana. Hapana kana kujeri kwamunenge muchitoenda zvenyu. Munosara motonzwa pato nemukorombera kuti amena mema kuzi kwa George. Kwa George kumatombo. Wakutaura zvedu tichiseka kuti tida kuonesawo vari kuitawo zvakaipa izvi kuti kuchi achiriko mabasa ekuti munhu unogona kuzvishandira uchiwana mari yako. Ndifunga tiri ipapo zvakare ndikada kuti imimi George iwewe upewo mashoko ekurudziro. Kune vazhinji ndofunga our president Emerson Dambudzo Mnangagwa vari kufamba nenyaya yekuti siyai zvinodhaka, siyai mutoriro, vechidiki siyai izvozvo. Saka iwe panguva tikutaura newe iwe ungori supply wabvuma mhosva yekuti ina ndiri supply. Ndimi maitonoendesa izvozvo mumasitiro zvinhu zviri kutoitika izvi. Ndiapi mashoko ada kuti utange wapa ekurudziro wakanangana nemasupplier chatimbotangira ipapo? Inini ndinoti masupplier vanoita zvedoro, zvemabhurongo, zvefodya izodzidzi, toriro iyi ngavasiyane nazvo. Zvinhu izvi hazvina kunaka ba. Nyangwe wanga usingazvipute zvako asi uri kutengesera vari kukwana nezvinhu zvipi izvozvi izvi. Zvinhu zvisiri kukurudzirwa ba. Saka kusiyana nazvo zvinhu zvakanaka. Senini zvangu ndasiya. Ndakutonoita humwe upenyu panze wakanaka. Noti kurudziro yangu ndowati ngavasiyane nazvo. Indi zvine jeri zvinhu izvi. Alright, tawabva masupplier kana muri kuona hanzi naGeorge ngatisiyanei nenyaya iyoyo nekuti unorasikirwa. George wakatosiya kamuri wewo kunzoko nevana vako nekuda kwenyaya idzodzidzi dzemadrugs dzembanje. Ndakuda kuti uchipa mashoko ekurudziro kune vanoshuta mbanje dzacho vamaitengesera imimi. Ndinoti kuno yese vanoshuta siyanai nezvekushuta izvi. Zvekushuta izvi hazvina kunaka ba. Zvinokukonzeresa kuti uzodzamana watosvika kana mupara chaimo mhosva nenhau yemadrugs aya. Saka ndinoti siyanai nezvinodhaka. Alright, ndofunga mashoko amuri kunzwa muri Zimbabwe ari kubva kuna George aitova supplier. Munowanzobvunza kuti vatino interviewa vai vachitaiputa ko vano supplier vacho vanobatwa here? George is a testimony yekuti zveshuwa ndosaka president vari kuti siya zvinodhaka ende ukabatwa unoita mutongo wako. George ndichidzoka kwauri iwewe panguva ino ndakuda kupa mukana kuti une mashoko here aungada kutaura kumudzimai wako nemhuri yako nevese vari kunze ukuku? Ndinoti inini kune mudzimai wangu ndinotenda nekuuya kwaunoita unouya kunondiona nekugara kwese kwawakaita makore wakandimirira. Iye zvinozvo ndakanzwirawo nyasha naVamnangagwa vatungamiriri vedu venyika vakazondikatirawo ndakuchiuya ndiri kuuya gore rino. Ndinongoti ndinotenda zvangu. Alright. Mati muri kubuda gore rino muri kunyatsoziva kuti muri kuda mwedzi upi here kana kuti? Hongu. Muri kubuda rini? Tikubuda musi wa30 September. 30 September. Tinotenda kuti muri kutaura imimi kune mudzimai wenyu. Zveshuwawo vamwe vacho vakadzi murume akaenda kujeri iwo wakutosara wakuita zvaunoita. Asi tanzwa kuti mudzimai waGeorge anga achiuya. George, panguva ino une zvaunodawo here kuti muri Zimbabwe vari kuona nyaya yako zvaungada kubatsirwa nazvo pauchabuda ipapo kana une rubatsiro rwauri kuda kuti unotanga upenyu hwako? Hongu, rubatsiro ndouda. Nokuti pandinobuda mukati meuno usungwa wandiri uno ndisina kana chandinenge ndinacho. Asiwo nekudzidza kwandaita zvinhu zvakati wandei mujeri. Ndinenge ndichida kunewo rubatsiro rwekutengerwawo kana mashinazi ekugadzirisa iya matombstone andiri kugadzira.
kana kunotengerwawo zvinhu zvekuakisa zvavanoziva zvese kuti izvi ndo zvinoita kuti munhu avake, ndinenge ndichibakumbirawo rubatsiro ripi irwororo. Ko ichi chikoro ichi chiri kukurangarira isusu tinowanzo hatisatambonzwa kuti chikoro chinozvitora choti isusu tira kubatsira musungwa. Vamwe vanenge vachiti handimboti kana kunzwa kuti mwana wangu ari kuonana nevasungwa, asi tiri kuziva kuti maybe nevabereki vari kutozviziva kuti vana vavo vari kusangana nevasungwa kupiwa umwe mukana. Saka ndava mashoko angu ade kutaura kuchikoro icho chimuNashe High School. Inini mashoko andinoda kutaura kuMunashe High School ndinoti vaMunashe ngavarambe vane mwoyo wavanawo, zvekuti havasarudze mumwe munhu kuti munhu akasungwa saka hafanira kusvika panzvimbo yangu yandinoshandira, nekuti pamwe inenge iri mbavha anogona kuzongondibira. Munhu ane mwoyo wakanaka anenge achida kutokurudzira kuti iwe usiye misikanzwa yese yaunenge unayo. Saka vaMunashe ndinovatenda kuti vari kutidzidzisa, vakabatana pamwe chete neprison, and kana uchiteerera unobudawo wane pfungwa dzako dzakanaka, unosvitangirawo zvinhu zvako zvinhu zvakanaka. Saka vaMunashe ndinovatenda kuti zvinhu zvavakatiitira seni zvangu zviri right. Alright. Kumakule nomachi makule enyu vanasekuru venyu vemujeri avo pamunenge muinawo, because ndinovimba kuti pamunenge muchita mabasa enyu ivo vakangogarawo vakangokuchengetedzewo. Ndapi mashoko amukada kutaura? Makanangana futi zvakare neZPCS iri kukupai mukana iwoyo wokuti muvandudzike mubudewo mane maskills amunenge muinawo. Inini pajeri ndinoritenda kuti rinondigonera pachangu zvangu. Ndinovateerera zvinhu zvavanonditaurira. Saka ndinovatenda vakuru wandinogara navo vese pajeri, officer in charge nevatedzeri vavo vese. Maofficer angu andinouya nawo kuno kubasa, aiwa maofficer ndinoshanda nawo zvakanaka nasekuru. Hatimhanyisani, hatiite sei, ndinoti ngavarambe vane mwoyo wavanawo, tichishandidzana kusvika onini ndisvike nguva yangu yekuenda yakwana. Alright, ndinokutenda George wanditendera kuti nditaure newe panguva ino tichinzwawo uchidzidzisawo kuti aiwa kazvokuputa mitoriro zvakashata. Tinokutenda. Muri yeZimbabwe ndini ndanga ndichitaurawo naGeorge Nyambo, murume ane makore 40 years, uyo akawanikwa ane mhosva yekunge achitengesa mbanje. Ataura mhosva yake pakutanga kuti ndo mhosva yandakatongwa nayo, akapiwa 10 years, asi kuchifamba kwenguva makore aita achibviswa. Izvi zvakaitika muna 2021, asi ataura akati ndakazobvisirwa makore, nhasi George Nyambo ari kubuda musi wa 30 September 2024. Ndifunga manzwa mashoko ataurwa naGeorge akati imi masupplier regerai zvamuri kuita nekuti muri kukwadza vana vanoputa ivavo. President vaMunangagwa vari kutaura vachiti siyai zvinodhaka, siyai mutoriro waparadza nyika, vechidiki vaparara. Ndo mashoko ananga ndinawo panguva ino. Regai ndikusiyei, musakanganwe kulike, kufollow and subscribe pano paSlyMedia TV. Uye kana muchindida kuti ndisvike kunzvimbo dzamunogara, ini Sokostina kana kuti Pelagia Mpurwa, munongondibata panhamba dziri pascreen. Chisarai zvakanaka, ndinokutendai. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.